Muri Zimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano Zim Facebook Secrets and Confessions. Tatsuka zvekare nemamwe messages. Rekedzai tibva tapinda messages edu. Tatsuka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma. Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika kuchitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndinobvawo kumberengwa chaiko kwandinobva handichatauri. Ndakati ndine 22 years ndopandakabva ndachizotizira mukomana wangu uyo wandainge ndichida nemukomana wangu tainge takadanana kubva tichiri kuchikoro. Saka chandainge ndisina kuziva mukoma ndechekuti apo patakamborambana mushure mekunge atizisawo umwe musikana uyo waainge amuitisa wemuvillage. Musikana uyo akazongomuka akamutiza mushure mekunge azvara mwana wake zvekuti tose takangoti ainge aroora hure. Vanhu vazhinji vainge vachitomudza kuti wakasarudza kuti unge uchitora hure iri ukaramba musikana wako wawainge uchida wawainge wadanana naye kwemakore akawanda. Chatainge tisina kuziva mukoma ndechekuti iye ainge akaedza kutorera nherera advantage because musikana iyeye ainge ari nherera. Vabereki vake vainge vakashayika achiri mwana mudiki, ainge achigara nagogo vake. Saka iye ainge aine medzi dzake dzaainge akaronga. Saka akaona sekunge ini ndaikwanisa kuzoramba kuti ndinge ndichimubatsira pane mhiko dzose idzo dzaainge achida kuti ange achizoita. Ndokubva achizomitisa musikana uya, asi musikana uya akabva achizotiza nemwana wake. Mwana iyeye mukoma ainge achiri mwana mudiki kuda about 1 month paakatiza. Hatitozivi kuti aripi, kuti mwana wacho achiri mupenyu here kana kuti chii chakazoitika kwaari. Saka ipapo mukomana acho ndakatomborwadziwa ndichiti ndatorerwa murume wangu. Anyway, ndakabva ndachizotanga kudana nawo neumwe murume. Saka mushure mekunge azotizwa nemukadzi wake akazodzoka kwandiri akabva andikumbira ruregerero akatonditengera mbudzi. Ndakafara. Vabereki vangu vakati kana kuri kunzi uchiri kumuda it is okay than kuti unge uchizoroorwa nemurume uyo wauri kuti haumudi, because uyo murume wandainge ndichidanana naye zvechokwadi ainge asiri wezera rangu plus ndainge ndisingamudi, ndainge ndichingomuda nekuda kwekuti ndainge ndisisina option murudo. Saka ndakabva ndachizomudza murume uya kuti patainge takatamba tose painge pakakwana ndainge ndava kudanana zvekare nemukomana wangu wandainge ndichida kuti ange achizondiroora. Saka ndakabva ndachizotizira paya. Pandakatizira mukomana achikukuudzai chokwadi, hama dzemurume wangu dzakafara zvisingaiti, because I am someone that is very soft spoken and I am very kind mufunge zvenyu. Saka vakafara. Handina kana kumbotora nguva ndainge ndatobatira pamuviri. Mushure mekunge ndabatira pamuviri iye akabva achizodzokera because ainge achiita zveugweja ari mukorokoza. Aiwirirana chaizvo nomwe mudhara uyo ane mamaini, but mudhara uyo iye anogara kuHarare, anongoya zvake achingosponsor makorokoza. Saka vaiwirirana. Dzimwe nguva aitomboenda kuHarare. Pane pamwe apo paakandiudza kuti ainge achifanira kuti ange achiaplya passport. Mukomana ashe akaenda kanoaplya passport. Ndakatomubatsira because ipapo birth certificate rake vainge vasingachazivi kuti rainge riripi. Atora passport mukoma haana kunge akandizivisa kuti vaitofanira kutoti vange vachienda kuNigeria. Saka nerimwe zuva ndakati ndichitsvaira zvangu mumba ndopandakangotorawo passport yake ndikagara pasi ndikatanga kungoverenga ndizivi kuti ndainge ndichitsvakei. Wanikwe kuti painge paine chidhindo chekuSouth Africa kuno zvekare nechidhindo chinoratidza kuti akazobuda muSouth Africa achizoenda kuNigeria. Ndakamubvunza pafoni akabva hati hadzisi nyaya dzekuti tingataura pafoni idzodzo. Akazoti adzoka kumba. Ndikati ko kuNigeria makaenda kunoitei? Ndopaakabva achizogara pasi neni kwava kutanga kundiudza nyaya dzose mukoma. At that time I was still pregnant mufunge zvenyu. Ndakazozvara mwana wangu asi ndainge ndava kutoziva future yemwana. Akandiudza akanditi murungu wake uyo ainge achiwirirana naye uyo aipota achiva sponsor ainge achida kuti ange achimuitisa mari. Akabva ati iwewe kuti unge uchiita mari ndoda kuti mwana uyo achazozvarwa nemukadzi wako semhiko idzo dzatainge tichida kumboita before mukadzi wako akazotiza tikufanira kuti tinge tichidziita zvekare, but this time tava kuenda kuri kuNigeria. Ndakati imhiko dzei? Akabva anditi mwana
wawakatakura mudumbu rako anofanira kuti ange achizofa kuzosvika achizonofa chinenge chiri chirema. Uchazvara mwana uyu anenge ari mwana chaiye anotorarama ende atori mwana anenge atori nemitezo yake yakakwana ende atori mutano, but mwana uyu achazongotanga kurwara obva achizoremara kana ava ne2 months. Ndakapererwa mukoma ndikagara pasi ndikatanga kuchema. Akanditi handisi kukumanikidza kuti unge uchiita decision ndeyako, asi kana kuri kunzi unenge usingadi zvandinenge ndava kuita mudzimai wangu ndezvekuti ndinenge ndava kutoroora umwe mukadzi wenumber 2. Kana iwewe uchida kudzokera ako kuvabereki vako, it is fine, unodzokera. Ndosara zvangu ndine mukadzi uyo anenge achida kuti ange achizozvara mwana iyeye tobva tamutengesa obva achizoita chirema, nekuti murungu wangu iye ari kuda mwana wekushandisa anenge ari chirema pamabusinesses ake, ende ndichapiwa mari ndopandinokwanisa kutopfuma, nekuti kukorokosa zvakangofanana nekuti unenge wakatoromba, because anytime unokwanisa kungofa, kungotsimbirirwa uripo pasi pemugodhi. Murume wangu ndinomuda mukoma, ndakaita that sacrifice, but zvakanditorera nguva. Ndingangoti pandakazobvuma ndeapo patakazoya tikazotorwa nemukadzi wemurungu. Akangouya mukoma, ndainge nditori kuchibhorani, ndikabva ndachizoudzwa neimwe hama yangu akandifonera akabva ati pamba pane vanhu vasvika vari kukutsvakai, muripi? Ndikati ndiri kuchibhorani. Ndikabva ndachizoenda kumba ndokubva ndachizomuona mukadzi uya ainge aine rimwe zimotikari mukomanashi, mamotikari aya anotofamba kana nevakadzi vemaprezidendi. Ndokubva anditi ainge achida kuti tinge tichienda kuHarare. Ndakafonera murume wangu ainge ari kumagrosa, tikaendako tikanomutora ndokubva tachizoenda kuHarare. Takazoti tasvika muHarare ndiko kainge kari kekutotangawo kupindawo muguta guru reHarare. Tasvika pamba pavo, zvechokwadi ndakaona kuti vanhu ava vane mari dzavo, vanotogara panext door nevamwe minister. Ndokubva vachizondiudza kuti isuwo kana kuri kunzi tainge tichazobvuma kuti tinge tichizovatengesera mwana wedu kuti vange vachizomushandisa pamhiko dzavo, taikwanisa kuti tinge tichizotoraramawo upenyu hwakadaro. Vakabva vati sarudzo inenge iri yenyu yekuti munenge muchida kuramba mugere munomu munyika ino yeZimbabwe kana kuti munoenda kwamunenge muchinzwa kuda. Saka ini ndainge ndichingoda kungouyawo muno muSouth Africa. Ndakabva ndati South Africa iripo. Vakabva vachizotiudza kuti vainge vachazoti register pamakambani avo kuitira kuti tinge tichizowana mavisa. Mukomanashi inini nemurume wangu takauya kunoku kuSouth Africa titori nemabusiness visa edu, ende hatina kuya kuno zviya zvekujamba border. Takatouya kuno kumukoma tainge tatotengerwa motikari ende titori makampani directors, ende kambani yacho hatitozivi kutoti kambani yacho inomboita nezvei. Vakatiti imi chenyu chamunoita ndechekuti munongoriritira mwana wedu uyu. Saka ndakazozvara mwana wangu, mwana akabva achizotanga kurwara. Mwana uyu akaremara. Paari mukomanashi ndipo patinotoraramirawo ipapo, but vakatiudza kuti kufa kunenge kwaita mwana ndo panopererawo dhiri redu. Saka nemurume wanguwo tiri kungotiwo tikawanawo zvimari kumusha uko tiri kuitawo madevelopments zvekare kuno kwacho sevanhu vane mapepa mukoma. Mikana muno muSouth Africa haiperi as long as uine bepa rinokutendedza kuti unge uchigara muno muSouth Africa, mikana haitomboperi. Saka ndo secret yangu iyo yandiunza pano, asi ndinoti kana ndakatarisa mwana wangu nekuremara uko kwaakaita, haana kana chaanokwanisa kuita mwana wangu uyu, but murume wangu anogara achingondishingisa, anogara achingondisimbisa, iye achiti kunyangwe zvedu takazochekeresa mwana tikamutengesa, tichitengesera vanhu ava vakaromba, but we need to think of it as sacrifice iyo yakaitwa nababa Abraham. Vainge vasingatodi kutochekeresa mwana kwavo, but dzimwe nguva unoita zvimwe zvinhu zvaunenge usingadi kuita nekuda kwekuti ndo zvega zvinhu zvinokwanisa kuita kuti unge uchizobudirira muupenyu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Nainiko zvazvakangooma hazvo vedu we hanzi
vakatengesa mwana, vakachekeresa mwana wavo. Strange things indeed they do happen in this world. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi ndakatakurawo chipoko chainge chakapfeka zvewhite muNaseke Road. Izvi ndo zvakaitikawo kwandiri. Pray musati mafamba rwendo nekuda kwekuti kunze kwashata. Makadi yenyu mukoma Nashi, please post my story. Nasikana muchinge mava kuposta, please chitupa changu ndinokumbirawo kuti munge muchizoposta makachivika. Inini ndiri mukomana uye zvekare ndine makore 24 years kuberekwa. Ndinoita zvekudrive mataxi muHarare CBD. Ndinowanzo kupaka zvangu paJoina City. Saka kana achinge ava manheru ndinenge ndava kumirira macalls kubva kuma clients angu nekuti mutown vanhu vanenge vatova vashoma zvavo. Saka zvakaitika mukomana zvakaitika uri musi weSunday 27 July kunze kwainge kusati kwanyanyisa kusviba, dzainge dzava kuma 8. Ndakaona foni yangu, foni yainge yava kuringa asi namba dzacho ndainge ndisina kudziseva mufoni mangu, dzainge dzitori itsva. Ndakabva ndadaira foni ndikanzwa voice rechikadzi zvikanzi, makadii mukoma, ndiri kudawo taxi, kana muchikwanisa munouya monditora ndikuda kuenda kuchitungwiza. Ndakabva ndati nguvai. Zvikabva zvachizonzi izvezvi ndakaenda ndiine confidence dzekuti obvious munhu uyu ndakambomutakura chete nekuti ainge aine namba dzangu. Ndakabva ndatopinda munzira nekuti mataxi awandisa mazuva ano, saka these days panenge pachitoda action. Ndakarova motikari ndikafona ndichienda kuclient. Ndasvika paCoca-Cola ndikati muripi, zvikanzi ndini, ndakapfeka zvewhite ndiri parobot. Zveshuwa ndakaona paine musikana ainge akanaka ari mutsvuku, akabva apinda zvake mumotikari akagara kumashure. Munongozivawo kuti munhu anenge ahaya taxi kazhinji kacho anoda kugara kuri kumashure. Saka akabva agara hake kumashure, tikabva tamhoresana. Ndakabva ndati muri kuenda kupi nhai sister, zvikanzi ndiri kuenda kuchitungwiza kunoona boyfriend, asi pandiri kuenda chaipo handitopazivi. Ndichazofona kana ndichinge ndava kuda kusvika. Ndakabva ndati it is fine kana zvakadaro. Ndikabva ndatanga kurova motikari. Ndainge ndava kumhanya speed kuma 80 km/h ndichiridza song yaPaul Matavire. Musikana uya ndipo paakanditi mukuwasha munofarira kumhanya zvisingaiti, especially muno muNaseke Road. Hamutodi zvamuri kuita zvose izvi nekuti vanhu vane manyemwe sezvamuri kuita. Manje muno mune mweya yevanhu vakafa vakawanda, iri kuda vanhu vakawanda kuti vange vachizofa neaccident this year muno muNaseke Road. Asi hamuna kunzwa accident yakaitika here pabridge apo. Ndakabva ndati accident ndakainzwa sister, zvino manje totadza kufamba here nekuti vanhu vari kufa neaccident. Akabva atonyarara hake. Saka ndakarova mota ndava kuda kusvika pakaitikira accident yakauraya vanhu. Musikana uya akangonditi dzorai henyu speed mukwasha nekuti nzvimbo ino yakashata. Pane masatanist akaita mhiko dzekuti munofanira kuti munge muchifiwa nemaaccident. Saka ndakabva ndatodzorawo speed plus nekafie kandainge ndava nako kekuti ndasvika panzvimbo yakafira vanhu apa usiku. Motikari dzainge dzatova shoma dzainge dzichifamba. Saka ndichingopedza kabridge kaya ndipo pandakabvunza kuti muri kuenda kusaidi kupi. Hapana akadaira. Ndakacheuka kumashure ndikaona kusina munhu ainge abuda apa. Handina kumbonzwa kuti do ravhurwa nguvai. Ndakangoona mumotikari mainge musisina kana munhu. Saka ndakabva ndaita pull off the road ndikatanga kutsvaka munhu nekubhuti kwandainge ndisina kana kumbogara ndamuisa. Ndakazotarisa kumasiti ndikaona kuti musikana uyu ainge asiya kawallet kechikadzi kainge kaine mari. Ndakabva ndatodrive motikari yangu. Handina kuzodzoka nemuNaseke Road nekuti ndainge ndava kutya. Ndakazodzoka nekumbudzi. Saka kabhegi kemari ndakasiya ndakakakanda paTravelers. Ndakabva ndatoenda kumba nekuti ndakanyatsokuona kuti kunze kwaipa, especially kutakura munhu usiku these days atova ma1. Mukoma Zimbabwe yanyanyisa satanism. Saka dambudziko ravapo mukoma nderekuti kabhegi kemari nezuro ndakakaona kari mumotikari kaine mari. Apa muridzi wacho handizivi
foni yacho haichatoiti. Dambudziko ndava kushayiwa kuti kabhegi ndokaisa kopi izvezvi kubasa hakusi kuendeka nekuda kwekabhegi aka kanenge kachingonyuka dzimwe nguva kana padashboard. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Kana wakambosanganawo nechipoko, you can come to my inbox and then you share with us zvakaitika ipapo paunoti wakasangana nechipoko. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Yo zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi mukoma ini handidi hangu kutaura zvakawanda. Ndakatanga ndiri mupurisa, just a normal policeman, ndikazoita muCID, ndikazoenda kumwe kwacho kuya kusingangotaurwi nemazita. Saka ndakachizoita bodyguard we this other man. Handikuudzei hangu chinzvimbo chake mugovernment, but izvi zvakazoitika ainge iri nguva yema-elections. Akomana ma-elections emunyika medu panoshanda mbinjiri zvisina basa nekuti unenge uri we-opposition party kana kuti uri we-party iri kutonga. I never expected kuti vaya kunyangwe vanoita zve-opposition vachizviti ivo maKristu vanotoitawo mhiko dzakadaro. Mukoma Nashi muconstituency imomo navainge vachicontesta vari vaviri, even though in the public vainge vachita sekunge vakavengana, but vanhu ava mukoma vaitodya on the same table. Taitoenda kumba kwake iyewo murume wacho iyeye kunyange ainge achizviita sekunge anonamata, aitouyawo kumba kwa minister ivavo whom he was competing against. Nerimwe zuva mukoma pakazoitika chimwe chiitiko icho chakandishamisa. Takazoenda kune rimwe village uko kwainge kuine imwe n'anga yechirudzi iri yechikadzi wekuMozambique. Tasvikako ikoko mukoma varume ava vari vaviri, even though they were campaigning against each other, takatorwa tikabva tachizoendeswa mune rimwe bako zvichinzi imomo mubako imomo ndimo makavigwa vamwe chief. Saka takanzi tinge tichipinda navo. Varume ava vari vaviri vakatora mateni kurara pamusoro peguva rachifu. Saka chifu ivavo ndivo vanosarudza uyo kwavanenge vachida kuti ange achizotonga mudunhu ravo. Mukoma Nashi uyu we-opposition akati ararapo ipapo nyoka haina kubuda nekuda kwekuti painge paine nyoka iyo yainzi kana ikabuda zvinoreva kuti unenge wasarudzwa nachifu ivavo. Vakasofa kudhara mukoma Nashi nguva yehondo ndo vanosarudza kuti wavanoda kuti ange achizotonga ndiani mudunhu ravo. Saka uyo watainge tichishandira akazoti ararawo pamusoro peguva. Then tikabva tachizoona mhungu iyi yakangobuda from nowhere. Tikanzi nen'anga yacho tainge tisingafanire kuti tinge tichitya nekuti ndi chief vatainge tichiona, asi vainge vava mhungu nyoka. Zvikabva zvachizonzi vainge vasarudza kuti uyo watainge tichishandira minister ivavo ndo vaifanira kuti vange vachizoramba vachienderera mberi nekutonga dunhu iroro. Nhau inoitika papolitics mukoma, hongu kunamata vanhu vanenge vachinamata, asi mhepo dzenyika ndidzo dzinosarudza kuti ndiani anofanira kuti ange achitonga. Munovaona zvenyu vachiti vanonamata vachiisa Mwari pane zvose, but kana wava usiku vanoita zvimwe zvakavanzika zvamusingazivi imi. Politics dzemuZimbabwe panotoshanda mbinjiri uye zvekare mhepo dzenyika ndidzo dzinosarudza kuti anofanira kuti ange achitonga ndiani. Asi shuviro yangu ndeyekuti dai vanhu vangobudirwa pachena tobva tangoziva kuti muno muZimbabwe ma-election kungomaita zvedu, but mhepo dzenyika ndo dzinosarudza. Zvimwe kuda taikwanisa kushandidzana pamwe chete. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu ava. Zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi vanhu vanozosara voenda zvavo kuma-election, but vanenge vachidya zvavo from the same dining table. Kana kun'anga, hanzi vamwe vanotoenda kun'anga pamwe chete, kunyange zvavo vachita sekunge vanenge vachi campaign against each other. Hanzi dai vangobudira vanhu pachena tinge tichingoziva kuti mhepo dzenyika
ndo dzinosarudza kuti ndiani anofanira kuti ange achizotonga Zimbabwe. Zvimwe kuda tinokwanisa kuzongozvinzwisisa ya